for tuning into Zim News Beat TV.
wapenyuwe wone udzaiwo chakaja wapenyuwo yawo ndoitaze yawo ndoitaze ikwa oye baba wakafa kare kare oye baba wakatsakatika nzati dzapera mai yawo ndoita sei ndoita sei wone udzaiwo ndanetsekaini wone udzaiwo ndanetseka mai vakuru vauya yavo vakuru vasvika ndichaita sei yavo ndoita sei kwamai
mtomo utauma mtomo ulisi inkani chitika kamosi pasondo chitika kuti imwe nimabwera pano tichicheza naye mwadzukulu wangu kuti muone kuti zinthu zikupata matani chiyanga nambo kuti pano vantu bwana zvekuipa zvoveri zvintu tifune kuti tidzipe nchinchino zvinoitika pakurarama vazukuru vangu. Upenyu hwedu hwakafanana nemuti womutowa, rutivi rukukutu rutivi runyoro. Iyi ndiyo tsoro yedu yekuti musi wemugovera woga woga tinobikirwa doro rebiso rinova doro rine chirevo, rinova doro rechikaranga, doro redu rechivanhu. Ndiro nhasi ratigere kuzadzikisa nebiso yaro zuva ranhasi nenguva ino muchitsikwa natateguru Tashu kuti munge muripo kunwa doro uye muchirayirwa chivanhu zvichibvira tsika dzedu dzepachivanhu nechikaranga chedu pasi chigare dzichiva tsika dzamunoyeuchidzwa muchirangaridzwa natateguru Tashu kuti musarasike pachitsika dzedu dzechishona. Mapanzwa here vazukuru apo? inkani ifuna iwe kana mtima wako kuti kubwera kwakachita wabwerera chani pinango akakatiziwa pinango menyewa mseo na familia iyo ngani funa ticheze refridade kuti zvintu zvikare bwino refridade. Saka nekudaro kana tiri pano mumwe nemumwe zvinzvere uzvibvunze kuti wavingei. Wauya pano nekuda kwedambudziko here? Wauya pano here kuzongoperekedzawo vamwe? Wauya pano uri munhu akabata mishonga yakaipa here? Kana wazvibvunza uchizviudza kuti chii chakafanira kuti unge uchiita pano. Kana uri wekurapwa worapwa, kana uri wekudzidziswa chivanhu wodzidziswa chivanhu, kana uri wekusarenda uroyi hwako wosarenda uroyi hwako kuti vanofanira kurarama vachipona vasingavhiringidzwe neuroyi hwako vopona. Inkani ya siku la lero inkani ya kuuzana kuti idzi chitarini idzi zvakuipa idzi zvifunani refridade kuchitira mawa kuti inkani zive kuti kufambatani. Urongwa hwedu wezuva ranhasi rinova zuva ratikatsaura pamazuva manomwe evhiki roga roga izuva renyu rekuti mudzidziswe tsika dzedu dzechivanhu, mudzidziswe kugara kwakanaka. Izvi hazvina kutangwa nhasi natateguru Tashu. Itsika dzedu dzechivanhu dzakabvira kare kare kuitwa pasi chigare. Munopanzwa vazukuru? Ndo masiku yatincheza kuti muntu ukachita zvinhu zvakuipa penango kata kana chimina kana kuchita tani nkani ifuna kuti marire kwa mfumu kana kwa mama. Napo tinoda kukudzidzisai shona kuti muzive kuti munhu unoita chimina, chinonzi chimina ndo chipini kana kuti makuna-kuna. Wakatsauka patsika dzedu dzechivanhu ukaita makuna-kuna, wakaita chimina, wakaita chinonzi chipini, unosungwa nemutemo wedu wechivanhu, unonotongeswa nekunoripa kumhondoro, unonotongeswa kwachangamire, woripa mhaka dzako. Kana chitika kuti muntu pai kugona na mwana kana kugona na familia kana na mama zvifunika rini nkani ifuna kuti kubagare ndo zikuchitika masikaro kana masi ya kubvumba rini na nkani ya zvinhu zikuchitika pasi pakupinda muropa wakuipa chitopea. Chatinoti chimina mufananidzo wekuti baba vanotora mwanasikana wavo vomuita mudzimai, kana kuti amai vanotora mwanakomana wavo vomuita murume, kana kuti vana vakaberekwa nembereko imwe chete bhudhi nasisi vanotora navo vakabonde. Zvinonzi pasi panotsamwa. Ndiye kusaka muchiona kana mvura kunaya kwayo zvakati twasanu haichazi kunaya nekuti mhondoro dzakafuratira, vari kumhepo vanenge vakatsamwa. Vantu kana mukapita mumatengo kare kare ife kare masiku adayamba waifika patengo zoti apa patengo apa papitika rini panoera iri pomo iri lipitika rini noera ndo pomo raikara amhondoro vaifamba napasi nakwatama ndo mwaikara vachita zvairi zvaita zvinhu zvavo. Asi masiku ano haya matengo asembese makugwata tangweranyi. Kunyangwe kare kare kune vatikwegurei varipo pano, vatikwegurei varipo pano vanotipupurira. Kunyangwe mumatunhu matinorarama nematinogara
tinonzwa kuti kune mimwe mizanda isingapindwe inonzi mizanda inoyera. Tine mamwe makomo anonzi gomo iri haringokwirwa apapo, zvichireva kuti makomo anoyera chii chakayeresa. Yaiva mizinda yemhondoro pasi chigare. Vana sekuru Kaguvi mbuya nehanda nana sekuru Chaminuka ndo yaiva mizinda yavo yavairarama vachigara. Asi nhasi uno isu patsika dzedu takuchitsauka. Mitunhu nemizanda yakadaro takuiparadza. Makomo akadaro takuchimaparadza, takutema minda mumakomo yakadaro ziva mizinda yemhondoro yepasi chigare takuparadza. Nzvimbo dzinoyera iko zvino hatisisina, takuchidaruka mirawo yedu yepachivanhu. Ndiye kusaka munoona tinotsamwirwa nepasi. Kana ukafika kumamisha umva kuti kusimiteri kuti mwari miti. Zvinhu zvakuyera kuti vanhu vanagona pasi vafunika kuti vakare pantunzi. Zvakafanana nekumisha kwatinogara tine nzvimbo dzinonzi nzvimbo dzinoiswa makuva. Mirawo yedu pasi zvinonzi nzvimbo idzi hadzitemwe miti. Kurevera kuti vashakabvu nehama dzedu dzatinoradzika munzvimbo dzakadaro dzinofanirwa kurarama dzakaradzikwa munzvimbo dzinorarama dzine bvute, vararame vakatonhorerwa pasi apa. Nzvimbo yavanogara haifaniri kurarama yakashama, asi tiri kushamisa nzvimbo dzakadaro, tiri kutema miti mumakuva. Murunamiridzo tiri kutyora tsika dzedu dzechivanhu. Kare ko mazi tapita mtengo tichimwa mtu mkuro hapa tunangoti mkuro twakupfa na nkani ya jani. Kare ko taiti takapinda musango pose pataifamba nepataingosangana nekarwizi kanga vakakoronga. Taiwanika wakaine mvura tichingonwa mvura pese pese. Zinango mazi tubuka pansi. Kwaichita zvainzi zvitubu zvekuti mvura yaingotubuka ichingobuda pasi apo nepapo pamaruvare, asi iko zvino hakuchina. Chii? Mukapita zvitubu makukumba ati pari madzi yakunyinji. Makuti makasvika pamunoona pane chitubu chinotubuka mvura makuwedzeredza kupachera. Muchiti pabude mvura chichi pavhurike tsinga. Naimi ndizvo pachitubu pakambovhurwa tsinga munopachera nepiki nefoshoro kuti pazaruke. Ona pasi pari mazi. Chiona izva zvinoita makapachera nepiki nefoshoro pane chitubu pemvura yenu bva yatovhara. Unovhara? Muri kuzvinzwisisa? Saka nkani ya rero tifuna kuti nkani imare kuti dzati kureva masiku ano mundu ukapasiwa mankhwara wapiri nayo kumuyi ngaapate ntchito nayo kuika mdzuru kana kuika mkanisira kuti tashimba ashande ega mbaya. Pano ukafika usati kupasiwa mankhwara nawo kuti ukapise ukaita degoda mucha makuika paparato mure. Nekudaro tinoda kuti kana muchinge mauya pano nhasi sezuva rebiso, tinoda kuti muzarure nzeve dzenyu nemwoyo yenyu mose. Kana modzidziswa nzeve dzonzwa, kana modzidziswa motevera mirayiro yetsika dzedu dzechivanhu ichiva mirayiro yamunodzidziswa natateguru tafu. Poshi zvakafanana nevarwere vanouya pano makapota senu kuna pharmacist makapiwa mushonga makarayirwa inoshandisai mushonga zvakadai endai munoshandisa mushonga nenzira yamarayiridzwa, kwete kuti makapiwa mushonga makatakura kumba uku mongonorongedza muye mumasherufu munogara mapureti nemumakitchen unit monorongedza mushonga musadya mushonga musageza mushonga munopora sei nai vazukuru?
vazukuru vatisekuru tasvo makatambira mushonga makangonerongedza makasaishandisa munopora sei zvakanaka apa ndikayangana ndoto zangu zimwe ndichemera kuno kuti ife ini pandakhala pano pakuipa muntu wacho akutumiza vheri vondichita vese ana ndoto zangu ambwena mukindaro nekudaro girazi rangu riri kutovhara matare panapa girazi rangu riri kuvhara matare zvichibvira nekuda kwevanhu vane tsvimbo dzangu dziri kudokovera kuti nditaure nevanhu vandakapa tsvimbo dzangu nekudaro munhu wese wandakapa tsvimbo yangu ngauye mudariro titaurirane tinzwe kuti tsvimbo yangu yandakakupa yakakubata here kana kuti haina kukubata vose vakapiwa tsvimbo yemudariro obwera weka akurira uyai tone uyai fambai For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV.